Sismecky voramba vozorwa mhosva yekuzora vana vechidiki chirwere chavakatora kubotswana. So kubva zvavaenda kuchando patanga kubuda information nhasi pane anonzi Jena Glam anyora akati Mhosva TV naMazepe chishambwe nekungwara kwese ikoko makadya sei pakaora. Mecky iguva kubva kare atoo mutende regret hope akaora kare mubotswana mubhawa remufrancistown rainzi maroti. Hasarudze, matraki driver, kusvika kuvakomana vemajusi kadhi. Vainzi sisi brand. Anemakuva anodarika 11 mubotswana. Evanhu vaakauraya nechirwere. Achiramba kunwa mapiritsi. Ndiri kudzoka neparty 2. Hasiriwo ega masocialites adomewa ai. Akarara nawo chete. Ichi cheBotswana chichauraya vanhu hobo chavari kupuwa naMecky. Ugoti nenyaya ya Tytie naMecky. Handizi kuti Tytie naMecky vakaita zvipi asi party 2 ichaburitsa zvakaitwa naTytie naMecky. Uyuwo abva anyora zvakare akati chanduka namatigim rukuya nev11 renyu rekukweshana kusaidi. Saka matigimu kana achita masikiti paya na jandukwa. Kunonzi kune relationship iri behind the scenes. Vedweka, zviri mumastreets vanhu havasi sevu zvachose. Imi.